Kuva amai ibasa, kurera, kukudza, kuchengeta mwana ibasa guru kwazvo. Asi basa iri rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nanaamai vari kuchengeta uye kurera vana vane urema. Nhasi uno muchirongwa Twice a Mother tiri kuchitungwiza uko kune mudzimai ane makore 45 ekuberekwa, Silindiwe Siziva, nevana vaviri vasikana. Sheroni dangwe rake ndiro rine urema. Semwanasikana anga achangobva kuroorwa, dangwe rake akaziva sei kuti pane dambudziko riri pamwana? Sharoni pandakamusununguka handina zvandaiziva kuti Sharoni akaremara. Saka pandakaenda ku10 days vane zvavaitarisira kuti vaone kuti mwana izvi akuita here. Saka manesi aingobvunzana oneka kuti hameno sokuti akari first born ndasida zvandoziva. Muchiri mai vechidiki, kamwana kangu kekutanga. Kuti mwana wangu. Saka ndichizoenda kuskero, ndaiungoona vamwe vana vachingoerwa vachingonzi dai chiyero vachinzi dai ndobva ndanzi dai munoona sister mukati ndobva ndaenda unovaona. Ndobva ndanzi aiwa ndobva ndanyorerwa kunzi mozoenda kupi kugeneral, ndobva ndaenda. Saka hapana chandaitarisira kuti chindaingoti mwana ari kunzi ndiende naye kupi kuchipatara, ndofunga pamwe ndozvinoitwa sei, ndozvinoitwa. Saka nekufamba kwenguva pane mai vandanga ndakasunungukirana navo, wavo mwana abva atanga kukambaira. Sharoni haagari, haana kana hwani chaati akugona, hapana. Sandobva ndadzokera kuskero, nandakuskero ndobva ndanoudza sister ndikati sister mwana wangu haana kana chaari kumboita, anongoramba akarara asi kana mbogara kana kuita sei. Zvikanzi aiwa mozoenda kupi kuchitungwisa. Sitabva vatondinyorera pandatopiwa bhuku pandanaro kuchitungwisa, anga ane 5 months. Saka ndaenda kuchitungwiza, ndobva ndanzi munofanira kupota muchiuya kuchitungwiza every Wednesday. Pese ipapa havasati vakutsanangurira? Havasati vatombondiudza, havasati vatondiudza dambudziko. Vangoti anofanira kupota achiuya every Wednesday kuchitungwiza hospital kuphysiotherapy. Saka ndaingoti process, but ndandaneka kuti kuya kutososambira zvinhu, uyu ari kutokambaira, uyu wangu hana chaari kudini, chaari kugona. Ndandava nekamwe kakusatonzwisisawo. Saka ndakaramba ndichienda kusvika ndazonzi chiendai kuHarare hospital munoona doctor neurosurgical. Taenda hospital koko doctor yazvishuwa ndakanomboka ndikazadzokera ndikanomuona. Doctor abva anyora futi tsamba, zvikadzokerai kuchitungwisa. Ndadzokera kuchitungwisa ndobva ndaenda unova tsamba ya ndobva vanditi muzodzoka mavanopa date, ndobva ndadzokera kuchitungwiza hospital kwi. Ndobva ndasvika naumwe doctor vevana. Doctor ivavo ndobva vatonditi mwana wenyu ane dambudziko, ane disability inonzi CP, cerebral palsy. Saka matsananguriro akandiita ndaifunga kuti chinhu chinopera. Pakufunga kwangu ndaifunga kuti chinhu chinoita sei chinopera. Kufamba kwenguva. Saka vanhu vaizouya vachiti Sharoni asati akukambara, ndikati akadzi ane CP zvinodini, zvinopera nekupi kwandiri kuenda kuphysio. Saka ndaiona kuti hazvisi kupera zviye zviri kutowedzera, handiti maona.
Saka taienda ikokoko takazenge tichitoona mangoe vangu vana mai vaitova nevana vavo vaive nedambudziko rakada kufanana neraSharon. Saka itobvunza kuti mwana wenyu ane chii ungotadza 3 years ungotadza uyu. Saka ndaibva ndati kuti ndichibvunza mamai kuti saka zvinopera zvazoita sei. Handina kubvunza nekuti pamwe zvinononoka kudi kupera zvinongoenda kuti zvichapera sei. Saka ndaingoramba ndichienda kusvika ndobva ndazonzi nhasi kuri kuuya chiremba ivavo Dr. Gona ivavo. Ndobva ndakazobvunza ndikati saka CP inopera here? Zvadzava haiperi, itori challenge nemwana. Makauya kuzoudza baba here kuvatsanangurira kuti ndozvanzi zvine mwana uyewo nevamwe veukama, mavatsanangurira vakazvitora sei? Pakutanga ndakati zvanzi mwana ane disability, saka mufanira kuenda kuphysiotherapy. Saka ndaitotaura ndichiti zvanzi kana machienda kuphysiotherapy uku zvinopera. Iko zvino izvi vakazvitambira here urema hune mwana? Nekuti iye zvine Sharon ane 26 years. Baba vari kuzvitambira here? Chikamu chavanoita muupenyu hwemwana chii? Saka zvadaro ndezvekuti nguva iyoyo inini ndakanga ndiri mudiki, ndakanga ndiri 18 years. Saka neizvo zvekukwira futi ndichidzika ndichifamba nezvemwana izvi, kuti nyatsodzane mapiritsi aitorwa zvakanaka nadhaatorwi avadaita futi nhumbu. Saka zvaingonetsanetsawo mumereji macho. Ndobva nhumbi inenge ichingokurawo, uyu ari kuitawo zvake zvokuremara. Saka zvaive zvinhu zvakatooma kwandiri pamararamiro chaiwo. Saka ndakabva ndazosununguka mwana uyu. Vana vacho vese ndaivazvara neoperation. Saka ndasununguka mwana uyu ndofanira ngogarawo kusvika mu5 years to 6 years. Ndopakabva paenda baba vacho. Kove ukama muri munhu aroorwa, muri kuvaka musha wenyu, kuhama dzababa vevana vakazvitambira here? Munhu aitondisimbisa nokundibatsira ndiba munin'ina wababa Sharon. Ndiye aingonditi mai guru unoenda kupi nevana, garai nevana, ungatozonetseka, ingogarai nevana. Tiri muchirongwa Twice a Mother, ngatimbotorai mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Ko zvino murume zvaakabva asiya muri, vari kugara kupi nevana uye vari kurarama sei? Vakaenda kubuda kwavakaita, vakabuda vakaenda vavandisiya panapa. Saka ndasara panapa. Ivo ndo vakanga vachida kutondishungurudza kuti ibva panapa pamba pababa vavo. Saka kuzvireva izvoti pamba patezvara vanhu vangu. Saka vamwe ndo vakati vanoenda kupi nevana plus umwe uyu ane challenge. Imi itai sei, rambai makagara panapa, hapana munhu anokubvisai. Zvototi aitenge vakutoita kunge kakupesana nemukoma wavo. Sharon ane 26 years. Mukatitsanangurira here kuti Sharon ari kurarama sei? Zvii zvekuti munoti Sharon anokwanisawo kuita ichi, kana kuti izvi haatoiti ini ndinomuitira? Sharon chaanogona kuita, anogona kuti sokuti ndikabika zvandamboreva paya ndichiti ndaenda kuphysio chidai. Saka chaakadzidziswa ikoko, because vakanditaurira vakati disability yakasiyana siyana. Iye mwana wenyu tinongomudzidzisa zvimaskills zvimwe zvinogona kuzongokubatsirai imimi
sekuti akagona kubata, kuti agone kubata kana spoon, kuti adye ega, nekuziva time yake yekuti akuda kuenda kutoilet. Saka Sharon ndikabika ndomuendesera ndomupa chikafu, ndomuisira chikana chapora anodya ega. Asi Sharon ndindomugezesa, ndindomuchija hembe, kunyange kana ari kunguva ndindotoona toti nguva yareba ndamisa uyu saka kufanira nomuchinja. Zvese izvozvo ndinoita. Chano haagone kunyatso kuti ataure, asi zvokuti mvura, bika sadza, izvozvo ndogona kutonzwa. Ini ndinozvinzwa kuti ari kuti apa. Akakwanisa kuenda kuchikoro here Sharon? Sharon ndakamuendesa kuJairos Jiri Waterfalls. Saka veJairos Jiri Waterfalls vane nguva yekuti inenge iri preschool kai. Akaita makore mangana achienda uye kuibhadharwa nevamwe baba vekuchechi kwandinoenda ndovaibhadhara ikoko. Pandakataura kuti pandaenda ndaona preschool yanzi Jairos, saka ndaenda ikoko, saka vandipa list iri. Saka baba vabva ngoti ini nhangu ndongokubatsirai ndiri anonymous, handidi kuti ndiite kunge ndazviitira kuti ndizivikanwe, asi nichangokubatsirai pandinda gumirawo ndipapo. Saka vakandibatsirawo makura, vakandibatsira about 3 years ndodze paprospect paJairos Jiri, vachindibatsira kubhadharira Sharon nekutenga zvaidiwa kana akuenda kuchikoro. Saka Sharon hazvaizogona kuti aende kuprimary school chaiko kuSouthampton kuJairos Jiri, nokuti uko kunodiwa disability physical yokuti zvinji anenge achizviitira. Saka Sharon hagone kuzviitira zvese, haazvigezese, hadii, anoda kuti akoterwe, kunyange achidya kwacho anoda munhu anoona. Saka pandakazonobvunza mamwe maprivate, ndakabva ndangoona kuti zvina nhangu ndidi zvagumirawo ipapo. Sei muri kudaro? Ndakanga ndisina fizi yacho. Mungatitsanangurire here kuti mai vaSharon zuva ravo rakambomira sei? Ini kana ndichimuka makuseni, chandinongotanga ndosvikomuka ndotanga kubika porridge. Kana ndabika porridge ndopa Sharon. Sharon akadya porridge sekuti ndiye ukandinaye. Sharon akadya porridge ndobva ndatanga kuita mabasa ozvipamba, zvokutsvaira, kusuka ndiro kudai, nokunotsvaka mvura. Kuno kunonetsa mvura here? Kuno kunonetsa mvura, hakutorina mvura yepatipi. Kana ndatsvaka mvura ndodzoka, ndobva ndinozomubikira. Chii chamunoita imimi chekuti munoti izvi zvinondipawo chekuti ndirarame naSharon? Chandinoita chandinongoti chinongondibatsiridzawo izvozvo, ndoinanotengesa kumapurazi. Saka kumapurazi kwandinoenda uku kumazuva, handigone kuenda ndichinorara, ende handigone kuenda zuva richinodoka ndiriko. Saka zvazvoita nezvokuti ndikamuka kuseniseni, pamwe pacho ndinotomuka kuseni kana kuti kuma 2-3 kuti ndisiye ndanyatsobika zvese, kuitira wanei ndichisira uye yandei ndichimutira tozi mozomupa izvi, kana ukamuka momupa porridge mozomupa raisi iri, indoenda ka kwanenjenda ndogona kuenda kunosiya. Ndikakweretesa kana ndikatoda zvatone zvichinonoka kutotengwa, ndogona kutodzoka. Munotengesei? Ndichitengesa hembe kana muriwo, mavheji kuaoda kumusika kuchambanja kuenda nawo ikoko. Saka ndogona kudzoka kana kusinganyatsotengwa, ndozodzokera. Saka ndikangodzokera munangotaura zvemanheru, hazvichatoiti ndimirire. Vamwe vangu vandotenda navo vanogona kutonoita 3 days variko vachiwana mari, vachinyatsotengesa vari panzvimbo vasina zvavari kumhanyira. Saka inini handigone kuenda
kugona kuti 24 hours ndisiri panzvimbo hazviiti. Kuri kuti maenda imimi kuseniseni ikoko munowanzodzoka kuno kuzha kumanguvai uye mati mune wamunosira. Ndiani wamunosira Sharon wokuti munoziva kuti ndinosvika mwana wangu akachengetedzeka? Sharon ndomusira mainini wangu, mudzimai wabamunini wangu ndiye wandomusira. Saka musi wenini atowabatira unoti vanototengesawo pamusika pavo panzapo. Saka rinenge ratova basa nokuti mazana haana wheelchair. Paanga ane wheelchair zvaive zvakareruka because vaikona kudzomisa pawheelchair vanomugadzika pai vogara naye ikoko. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Titure mafemo tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time. We understand your needs and we remain geared to serve you because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme. Kwemakore 26 Silindiwe Siziba achichengeta uye kukudza Sharon ari kurarama nehurema. Ndeapi matambudziko ari kusangana nawo? Dambudziko rekutanga rakatomboda kutondivhiringidza chero iro dambudziko rekutongosiyiwa nemurume pabasa rakadaro. Ranga riri dambudziko risina kuchipa, nanhasi harina kuchipa. Saka mamwe matambudziko anonyanya kundiremera ndeyekuti tiri munomu mvura hamuna. Saka pandinomuka makuseni paipaika masikati anogona kuratidza masaini ekuti weti chichi nchiona nchimonita. Asi usiku pamwe pacho anomuka akamesera mabhlanketi hapana paungaachengeta. Iye wachana achida kugezeswa, mvura yacho ndeyekutenga. Saka iroro dambudziko. Zvese madhaipazi acho anoda kutengwa. Saka zvinhu zvimwe zvinotonetsa. Pamwe pacho unotomuka wakaitarisa imba kuti imba iyi mumbo tobikei. Ndopaya panozongonzi nevanhu kana kuti vanhu vevana vakaremara vakajaira kana kupiwa. Haisiyo nyaya. Nyaya ndeyekuti hatina nguva yekunyatsoti tinyatsotsvaka kana kuti tishande zvekuti unogona kutongoshanda zvinongoita vamwe vane vana vari able bodied. Kushanda uchipedza manheru tosiyawo pamwana wodhadharisa kuti Sharon wa 1998 mwana muhombo kutoti ndingadai ndakatopa kuda kutobata vana vake, asi ndiri kutobata iye, ndichigezesa iye, chiita chese chinoitwa naSharon chino ini ndofanira kunge ndiripo. Anditi maona. Saka ndokuoma kunoita zvinhu. Tinonzwa vamwe vachiti kunyangwe nyama dzangu dzinorwadza. Imi mune dambudziko iro rekuti mungati nekuda kwekuti ndinosumudza Sharon chino nechino ndiri kumusumudza iko zvinoizvi miviri yakurwadza. Inini ndakato dambudziko randanaro dambudziko reparutivi nechest. Nenhau yekusimudza Sharon.
pari zvinezvi handina wheelchair. Saka zvandinoita ndezvokuti kana ndikange ndamugezesawo ndapedza kuti mwana azoramba akangogara mumba zvinhu zvisingaiti. Saka ndinobva ndazomuti Sharon ndomusimudza ndonomugadzika pavhuranda. Saka kana vamwe vana baba munini vangu vari ikoko vasina kuenda kuchikoro vanotamba naye, nevamwe vemuchinharaunda vakatenderedza vanouya vachitamba naye. Noti ndakatoona kuti hazviite kuti ndisore ndakamuvharira. Iye munoona here kufara kwake kana achionawo vamwe vana vari kuuya kuzotamba naye, vamwewo vechidiki kuti vezera rake kuri kungoti angori mumba. Anotofara navo, naye vanototambawo naye. Iye achitotambawo navo. Mataura matambudziko amukusangana nawo ndezvipi zvekuti mungati mimi dai kuri kuti izvi zvikaitika izvi zvinokwanisa kurerutsa matambudziko iyayo? Ini chandotongochema nacho chingatotirerutsira matambudziko aya ihurumende. Because kana une mwana akaremara unozongoono vabereki vane vana vakaremara muchiwana nguva yekuti me muchitaura mese parent to parent. Saka matambudziko ane vabereki ava vane vana vari physical vanonzi vaende kuchikoro vaivai varipedzisira vasisachaendi ndokuti school fees yacho hapana. Assistant taiboiwana handiri kunyepa kugovernment. Vambopinda programu iya yekupiwa chibage ukadzibaka hapana, ukaita programu yekuti netcash. Zvese zvizvo zvakapera kusisina kugovernment. Kunyangwe vanodzidza vacho, vana vanodzidza, vabereki inonzi education for all. Asi vadzidzisi vari ikoko havana kudzidzisa munhu ane disability. Vabereki vanobva vatokanganisika wese ndokuti mwana wake ari kuswera akakombewa nevamwe vana vechikoro vachimuseka. Mubereki wezvina nditore mwana wangu ndiise mumba ndogara. Education for all iya inobva hapana. Saka hurumende zvimwe zvezvinhu dei vachizviongororawo nekutibatsirawo. Chero tikatowana zvokuti chero ukaonawo mari yekuti ushande uri pamba. Zvakawanda zvinoshandika munhu ari panzvimbo. Asi nekuda kwokuti hapana finance, hapana anokubatsira, upenyu unongoramba wakatsimbirira mubereki wemwana akaremara. Mungati here imimi mataura nyaya yekuti Sharon haana wheelchair, mungati here kuri kuti pawanikwa wheelchair zvinokwanisa kukurerutsira iwo imimi? Inini Sharon akawana wheelchair zvinondirerutsira zvakanyanyisa. Kundirerutsira kwacho ndekwekuti pandinoenda unotengesa paipai handizoomesera vandinosiyira. Zvokuti mainini wangu vanogona kuzomupushawo newheelchair yake voendesa kupi. Ndaiona paive newheelchair kana vamwe vana vemurodhi vaitomupusha vachitenderera naye vachimudzosa. Zvinova zvinhu zvakanaka. Saka izvozvizvi asina wheelchair kudai, dambudziko racho rakanyanya nokuti ndakamusimudza kubva kudhara. Ikozve zvaane 26 years. Inini wacho nyama dzangu hadzichada. Ngatimboonai mai vaSharon. Ndezvipi zvekuti maiti inini ichi chaive chishuwo changu kuti zvinhu zvandinoda kuita, asi nekuda kwekuti Sharon ane hurema handisi kukwanisa kuzviita? Inini pandakanyora form 4 ndichibva ndandina kupasa hangu. Chandakatanga kuita, ndakatanga kuita mucross border ndichinohodha kubva ndichiri musikana. Ndaihodha ndichitengesa, ndichihodha ndichitengesa. Chero ndaroorwa kwacho ndaingoita cross border hwangu ihwohwo ndichishanda zvisingaite, zvekutoti zvimwe zvezvinhu zvandinazvo ndakazvitenga ndichiri musikana ndichiita cross border. Pandakazosununguka ndopakatangira nhamo yangu yese. Ndeapi mashoko amuri kuda kutaura zvichida kunana baba, kunana mai vane vana vane hurema? Ini chandoda kutaura kunana baba vane vana vane vakaremara ndechekuti vasatiza mhuri dzavo. Hakuna munhu anoaplaya, hakuna munhu anoziva kuti chandakatakura. Pamwe mazuva ano zvako vanzi vakuenda kumasikani, pamwe vangaziva. But isusu nguva yedu iyoyo taingotakurawo nhumbu tichitorutsa tichisvipa zvoita vamwe. Asi vana chipo chinobva kuna Mwari. Saka kana wazvara mwana akadaro murume obva akusiya.
zvakuita kunge iwe unenge wakutopiwa mhosva yekudzi kudzidza kwako ndokune urema kwedu hakuna. Kozoitawo vamwe vana mai vanovharira vana mudzimba. Kuvharira vana mudzimba kungoratidza inini pandiri panapa ndozviti ndiri voisi remwana wangu. Noti izvezvo chero ndikamuisa apa hamuna chamunotaura naye. Asi inini mai vake ndogona kutaura zvese zvake zvokubva achizvarwa kusvika nhasi iye agone kuzvitaura. Saka kana mai vakange vavharira mwana kureva kuti naivo havana kugamuchira urema hwemwana wavo, chinongodiwa kumubereki kunyanya mai, mwana akaremara ndewamai. Hama chadzano kuti hunza mwana ndimbogara naye kana 2 days hapana. Mwana akaremara ndewako 1 to 31. Saka kana uri mai unofanira kutoshinga nekugamuchira mwana wako. Chinongodiwa kutanga kugamuchira kuti mwana wangu akaremara wozvitora sezvazviri. Tiri kuda kukutendai nekuva nesu muchirongwa Twice a Mother. Nhasi unotanga tiri kuchitungwiza. Toda kutenda zvakare rubatsiro rwose rwamunopa vatinounza pachirongwa chino. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Tisangane zvakare svondo rinouya.